taita mbiri yevanhu veku South Africa vari kutora basa ku South Africa vachidzoka naro Zimbabwe itora basa ku South Africa vachidzoka naro Zimbabwe I think ipapo pada kuti gadziriswe mabasa ese eprinting vari kuda kuprinta mat-shirt vada kuprinta makepi anything to do with printing maflag tane company iri ku South Africa inonzi RM printing vari mu South Africa imomo vanoprinta zvinhu zvese mamagi chii chinoprintwa chisingaprintwe neRM saka ndokuti ngatirege kutakura zvinhu kubva nazvo South Africa todzoka totakura todzoka hatiende tonoona RM printers ndovanhu vacho varipo nhamba ndodziri pasi ngatitaurei navo toprintirwa machechi ndikutaura vanhu vemachechi tiri kutoita izvezvi tine zvinhu zveehe murungo zviona ndo zvimwe zvezvinhu zvatiri kuita izvi mishini tinayo hatisitaura zvinhu zvekuprinta nemaoko katine mishini yebasa iroro hatiprinte chinhu 1-1 tine mishini yakatogadzirwa saka let's not bring zvinhu kuzimbabwe ndopa zviri kuzobiwa kurasika tell your friends even your south african neighbors and friends and workmates kuti we have a printing company in south africa